kiwa muna ndiwe tendai mandivhei kwanonzi kabvura ari kupi hapo ndiani wako tendai ndiani wako kabvura mukwasha wako changamire nyaya pamberi penyu nyaya ndeyekudyisa zvirimwa zvangu zvinosanganisira chibage nepapurika zvakaita kuti ndirasikirwe ne2 tons pakukohwa pangu uye 540 kg dzepapurika yanombodzako chitupa nemari yedare ari kudaro ndirisekiwa muna saka kuna tendai mandivhei watumwa wakamira museke muna taura kwa wakagara pasi muna cheti last year na May vakavhura vakatora munda wedu wese vachibva vaisa waya mine Chibage neMhiripiri. Hatina zvatakataura kana kupindura namashoko, hatina mashoko etakataudzana. Vachibva vabvarira Chibage chedu neMhiripiri. Then takazosunura waya yanga yakajoinidza. Tasunura waya vakavhura vakazviona tisu tavhura waya vachibva vaenda kumhangara kumapurisa tatarobise Chibage chitati chachiri mumunda vakavhura vachienda kumapurisa vachibva taura mapurisa kuti munhu wadambura waya yangu. Mapurisa achibva afona vaiti hatina kudambura waya asi kuti tasunungura kuti titore Chibage. Mapurisa akati iko zvine zvibhizi hamubhizi anoita sei vanzaiwa kana iri mhai kuti imi mutora Chibage chitore Chibage musiya masunga sezvibage asi munda ndewani ndewedu zvanzaiwa munoziva kuti ine matari endai kumatari yata haisi mhosva. Then takagara kusvika muna December hatina chitakadana navo kana kuenda matari tinoenda matari. Then December vakavhura vachibva uye uchibva svika zvikanzi varume wakaisa waya wakachaisha kuisa waya yangu inini ndofanira kuti ndisvike muchipere. Tine chipere chedu chekupedzisa chechi3. Chipere ichocho icho chitori muploti rangu uyezve mugodhi wenyu makatochera uri muploti rangu. Unoona akavhura ka mukatitorera saka munoti isu tisarone pakaita sei. Zvikanzi aiwa izvi hazvinakana nebasa izvi hazvinei nini bhozi munda ndewani ndewangu. Ndakati sakavhura imi munoziva kuti mune mwoyo wakashata mune tsinye dzekuti kana ani hadzigamuchiri. Ndofunga muri munhu weviolent kati makaita rombo rakanaka kuti isu hatisiri violent tiri vanhu vakuda kugara navo zvakadini zvakanaka. Makatora munhu mukadyisa Chibage mukadyisa Mhiripiri hatina zvatakataura. Nhasi uno mauya makuti chipere ndechenyu mugodhi makuti munoti kwedu kupusa here kuti munongotitorera zvinhu izvi takangonyarara. Zvikanzi aiwa haisi kana kupesha ndarokeko Chibage chedu chemakadyisa neMhiripiri. Zvikanzi saka ndoti ng'ombe dzangu ndichaye chekudya ndipamusaka peChibage chenyuyo. Asi ng'ombe dzakadya Chibage chachakasvika hakusi kuti Chibage chakapiswa nezuva kana kuti chakadii. Chibage chedu chakaibva saka muri kuti kudii. Zvikanzi zvimakutaura izvoka handina zvenini wangu munda ndakapiwa nelenzi. Tikati hatisi kutaura nhau dzipi idzodzo isu wedu munda ndakapiwa ndichangamire ndimangu makomba. Zvikanzi isu velenzi vakatitorai. Tikati saka varongotitorai pese muchikuya muchiextenda handisi kuona zviri kubuda. Zvikanzi ndozvitori. Ndikati aiwa tanzwa asi zvomutaura zvoti izvi muda kuextenda waya chimirai. Vakomana venyu mutaura kuda kuextenda waya vakauya tichatemana nematemo. Ngatichimire nhau iende kumatare nematare wopedze chinhau tichizotangira ipapo. Ndo nhau yedu zvekutaura mandivhei simudzai zvishama pane zuva rine murume uyu pane zvezvataka hapana chandikubvumira nazvo. Tichitanga paari kuti pakaiswa waya muna February last year takaenda muiso friends suzwa mapegi tikamurira dziwo mapegi emunda wedu handizvo
tikaenda kekutanga wakatiradza mapeki, tikaenda pamba pavo wakafonerwa ndiye muridzo ipapo wakafonera kuti tikumbura rumwe kulenzi ninyaya yenyu yemunda wenyu nekuti asvika pamunda manzi amuda imouya tokuradza ichi mapeki havana kuenda havana kuuya ndikadzokera futi kulenzi ini kwataura kuti wakazouya here kutinzwa nani tikati havana kuenda kuti ngatichiendei tinyatsokusiya takuradzira kuti taisososo nekuti paya takaenda tichishandisa maphysical features vatadzokera futi nemepo navanhu velenzi obva vasvika bhanda renyu riri kusvika nepapa nepapa paari kuti mugodi nekuti zvechuwa zvechokwadi nelenzi kutaura katoraiwa chisiyai mugodi wauriko kuti unotiite straight nekudogo newelenzi vachipega munda imomo chitiratidzira wapedza ndopeta kuti vanhu vatosima chibage vanhu vasima chibage sei ano chisei tichagiwa mupostori ndokunga papapaona kasvika ini kanenge kahiri kana katatu ndikuda nhamba dzomunhu paanouya wikendi ngaandifonera titaure sevanhu uye pane paasi kunzwisisa kana asina kukwanisa kuenda kulenzi ngaatsvage inini nekundiona nezvepano titaure nezvenyaya iyi havana kuuya kusakati koma chidhonzai waya handisi saka madhonza waya bcause kunobuwe kulenza kuti akapedza nini akakuradza mupeni yangu yenyu madhonza waya handisi iye wacho ngawanditsvage nekuti vanotopinda nemunda muri kuenda munda mavo havana imwenzi yavanoshandisa havana kutsvaga kusvika mokuti takati warerwa zakuzoza waya yadambo unotinwa nemavhidhio asha yadamburwa nani zvadii zvanzwa dambura kuti ipapo munda muri kuremondevedo asha anaone kulenzi wakanzi ngawauye kulenzi tichikota zotoende kulenzi chii iwe wakanzi wauye kulenzi tikuradzei muganga muri kupokana nani nazvo vanhu kulenzi andatoenda kuenderera ndifonerewo munhu ndikuti ndimusungisa zita inebha yangu ndikutomutsvaga kuti ngaawe titaure kana pasine zvaasi kunzwisisa anzwisise asi kana wadambura waya yamhosva ngaudzori waya zvainga ikaita ini semunhu anoona nezvi ndobvira zofonera kuti avati vakudini vakugadzirisa nakaiva zvinodini hazvina kushanda asi munhu iyeye ngaanditsvage havana kunditsvaga kusvika nhasi nekuti mombe dzakati handitozii nekuti handinobvira ndambozvinzwa handina munhu akambotara kuti kana munhu akambotipe ndakamosvika pamunda zvinzi mombe dzedu dzadya apa kamombe dzangu taitoudzwa mombe dzinonzi mombe dzedu dzabatwa handiti dzida kuya totoenda totaura nawo chokumana mombe dzabata mombe dzadaitoriperana zvodini zvokupfuura nguva ichoyo vekumavhileji taitoya tichidyawo medu nekuti panhu papakari open dzotodya ngada mombe tatirwa nemombe dzakati dokomana chengetai mombe nguva yacho iyoyo handina zvandakambonzwa kuti mombe dzedu dzambodya mavo kana iwo kumbotaura kuti mombe dzenyu dzazodya ndatoshamisirwa kwakuya masamanisi ekuti kune mombe dzakazombodya zvandisina kumboudzwawo indoendako kanga kamwe pamwedzi asi kubva nguva yacho yokusvika izvi zvingasitotiwawo zvakunzi nekuti kune mukoro waita waderedza saka zvakakonzerwa nemombe dzenyu dzatisina kumbodzwa kuti dzacho ndotendekana iyo mwadari ndokunga nyaya yapa ndikuona ini munda uyu ndewani nekuti pane nyaya mbiri dzekudya kwemombe mumunda makwewe uyo ari kuti iyo munda iwo ndewangu nekuextenda waya yake achienda mumunda menyene munda iwoyo ndewani ane mapepa emunda iyoyo ndiyani ndotangira ipapo panoda kuti iwe une mepe yacho here iye kulenzi iri kulenzi unokwanisa kundotora ka mepe yacho toti mapurisa aende anoestablisha kuti pamunda mepe yenyu inoguma papi awaringa kuti kulenzi wanoenda bcause vanoti mepe wati pemunhu tinoendesa hakuna chakadaro mepe inodii inopuhwa kana paine nzira dzinoita kuti waibudisa ari kubi robert ari kubi aenda because ndiyo anoeka anokwanisa kuenda kumepu taida kuti tinyore tsamba iplot nambani tinyore order yekuti mepu yenyu ibude momepu dzanyu dzibude ipapo nekuti irini ndine maploti andakapuwa
pauya vanhu vachireda kumba kwangu pandapuwa kwangu paya ndakapuwa maploti about 3 or 4 andakakumbira kuti ndiise vanhu vangu vemudhuze vanonditenderedza kuti zviprotect uye madzimambo ese achienda munzvimbo akaenda aine vanhu vacho. Saka chaakuita uyu nepe yake akaine purazi rake rinoganhura neMhiri haribiri kumhiri kwerwizi iri kumhiri kwerwizi ndi maploti andakapuwa ndo atakachizopa mukwasha wangu kuti wagare vari which that area yangu yandakarequesta kuti ndiwane vanhu nekuti ndakandine vanhu vakanga vari hostile nguva yacho iyo. Saka wagara kwenguva yakareba chatosara kuti tichizoti takareka tirejese kuti wachipuhwechi mapemiti avo and so forth, but ari maplots andakapuhwa inini kuti ndise vanhu vangu. Saka they are now encroaching into that. I think vanachitida kana wakandobhadhara mari ndokupuhwa vasingazivi kuti no maplots andakapuhwa ane plot yake iri kumhiri haidi badari kumhiri kwedu. So that's the area ine dispute. Saka toda kuti andotore map then map yotiestablishira paakadi pane nzvimbo yake. Saka we postpone it, Robert auya onyorwa tsamba kuti tindopuwe wati plot yako yeplot yake so that so abjona tokudaidza ita nechi ndokuti zvipere nyaya yacho ipere. Okay.